Yano, it's a G, Brendon. Hey, you Fantan, are you Sam Chris, are you Levels? Ah, baby, wakachipa ungepero. Uriwe manga manga. Ah, baby, wakachipa ungepero. Uriwe manga manga. Dai uri type yendeke, uri rusero. Uriwe manga manga. Ah, baby, wakachipa ungepero. Uriwe manga manga. Ukamuona akapoda, sani kujida, akanaka. Ende anozviziva mageto youth vomuzesa, vanotomuchka, vanozviziva hunhu hwake ndewa kungomutengera chamba, akutokupa namba, kumutengera mamba, wonzwa hande yikumba, kungobvuma chete, kutanga kuzhamba, ndipo forandi kumba kuna masamba. Ah, baby wakachipa ungepero. Uriwe manga manga. Ah, baby wakachipa ungepero. Uriwe manga manga. Dai uri type yendeke, uri rusero. Uriwe manga manga. Ah, baby wakachipa ungepero. Uriwe manga manga. Vana mshori vechisikana. Ini yandiri, ini yandichade. Inandiri, ini yandichade. Vana mshori vechisikana. Ini yandiri, ini yandichade. Inandiri, ini yandichade. Ah, baby wakachipa ungepero. Uriwe manga manga. Ah, baby wakachipa ungepero. Uriwe manga manga. Dai uri type yendeke, uri rusero. Uriwe manga manga. Ah, baby wakachipa ungepero. Uriwe manga manga. Ukamuona akapoda, sani kujida, akanaka. Ende anozviziva mageto youth vomuzesa, vanotomuchka, vanozviziva hunhu hwake ndewa kungomutengera chamba, akutokupa namba, kumutengera mamba, wonzwa hande yikumba, kungobvuma chete, kutanga kuzhamba, ndipo forandi kumba kuna masamba. Ah, baby wakachipa ungepero. Uriwe manga manga. Ah, baby wakachipa ungepero. Uriwe manga manga. Dai uri type yendeke, uri